brr ndikudza naye vanga vasina kudza naye chira toda kutenda vese vakauya kulaunch yandakaita launch yepaintball maartist akauya masocialites akauya mafans mabusinessmen vakawanda vakasiya zvinhu zvava kuti vauye kulaunch support yavakandiratidza love yavakandiratidza yakandibvura yakandipa picture saka inini kana zvinzi maitita neshop yavo kana zvinzi nati owane haso rake holitina neshop yake ndakuenda notenga iko whatever zvavari kuita ndakuenda nosupport as maartist vanhu vese vari muarts masocialites takabatana takasupportana zvinhu zvinosumuka. Thank you so much vanhu vese vakandisupporta. Guys, let's be creative. Maartist achiva kumashure, please sumukai. Kana maita mbiri tsvagai maside hustles anokusustainai so that munonyora music yenyu munoita creative musina madepression musina zvinhu zvinokanganisai. Munonzwisisa zvinotibatsira kuti tirambe tichienda kumberi tirambe tichienda forward. Arts yedu industry yedu ngaisimbe guys. I love you all. Shira brr.